South African Deputy President Paul Mashatile collapsed on the podium while addressing Niwamitwa Day in Sanin in Limpopo yesterday. Azvipere mushe toona kuti aiwa ma-African presidents amene chiri chitomboitika, especially ma-deputies. Tinoona kuti panapa deputy president womunyika yeSouth Africa pane video riri viral riri kutendera achingoonekwa aiwa achikolapsa pastage. Sanapinda mashuka anobuda nyuka panapa noti subscribe or like out on the bell icon. Tipinda mangwa muchinzi, he was rushed to hospital. Limpopo Premier Dr. Fofi Ramathuba said Mashatile was fine after the collapse. The presidency assured the public Mashatile was well after the collapse. Deputy President Paul Mashatile is well after the unfortunate incident at the Niwamitwa Day celebrations. While delivering his keynote address, Mashatile fell lightheaded from the heat and was attended to by his medical team, the statement said. Ramathuba said the public should not be alarmed by the situation. She suspected heat exhaustion could have led to the collapse. She, however, did not reveal where Mashatile was taken for treatment after the collapse. No mashuka tiri kuona kuti aiwa kunewa kanyasi kuona mavideos monyasi kuona kuti aiwa this leader aito adressa nyika yavo paceremony yavaiva nayo, but ukuona kuti aiwa munhu atanga kutongofila unconscious, munhu ndokutodonha kudai nopazobatiwa aiwa nemagadzi ake. Zvitiko zvatikuona kuti munyika yeZimbabwe une this situation yationa kuti aiwa vamwe vice president vedu vakamboitika vambosangana nesituation yakadai. Kuti dzamafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi, aiwa pinda comment section medu, musangano subscribe or like, turn on the bell icon.